Shereni mukadzi wangu ndakuchikupa pamberi pedare. Sekutsanangura kwawakaita iwewe kuti handikugonere pabonde, handisi kufadza pabonde. Saka nhasi ndakuda kuti uchienda sezvo wakatsanangura wega kuti pandichasangana nemurume achandifadza ndichanzwa muviri wangu kusununguka. Inini pfungwa dzangu ndairarama nekupa kwamatuzu sekutsanangura kwako. Saka nhasi uno ndoda kukubvisa paupenyu hwokurarama uchindipaka matuzu kuti ndigone kufunga. Waita sei? Ndairarama pfungwa dzangu inini ndiri munhu airarama nekupakwa matuzu mumusoro kuti ndifunge. Kuroti kana ndisina kuiswa zvinhu izvozvo pfungwa dzangu hadzifunge. Chechitatu, akati upenyu hwake ndiri kumukona kuti ndigone kurarama kuenda mberi nekuti dai ndisiri inini dai anga ari pane chimwe chinhu zvimwe. Saka pamberi penyu dare mambo nemakurukota Shereni rangu ndiro. Yes, Madi. Boyerese. Nedu iri kukura even macapacity ema-installation atiri kuita atori very big. Ngoda pakwakunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita solar installation ye8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema-aircon. Vanhu hope mamusingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba. But with 8 kVA unosimudza nema-aircon. But kune mamwe futi ma6, ma4, ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko. Ndauyo kudari kuti ngoma ndirambe zviri pamutemo. Mati? Ndauyo kuna mambo kuti vandirambe murume ndirambe zviri pamutemo. Baba, handidawo mauya makadzi wenyu kuti ndoda munditaure zviri pamutemo. Ndiri mukadzi wangu mundirambe zviri pamutemo. Pamusoro mambo ari nemakurukota. Inini mudzimai ndakamuramba zviri pamutemo. Ndakamuroora mumusha riri dare remumusha. Nekuda kwokuti iye ndiye akandiramba kandikandiramba chikapanze. Ndakaona kuti imhaka nokuti ndakandiramba chikapanze. Ndabva hangu paimba yekuloja. Ndaenda hangu kwandinonogara kurarama nditsvaka kurarama patsva. Handina chandikabuda nacho kana spune plastic kana kulo. Ndakaona kuti imhaka nokuti kana ndichinge ndaroora mwana ndamisa mumusha pachivanhu chedu chinoti murooro auya mumusha medu. Saka ndakanotora tete vake ndikasvedza hanzvadzi yangu yandakaberekwa nayo. Tikanodzokera pamusha ipapo patinoloja. Ndakasuma tete vake kuti tete inini ndakaramba asi handigone kuti ndichengete mudzimai achiramba ari mumaoko mangu. Nokuti kurudzi kwenyu munembizoti mwana wenyu ndinaye. Saka nhasi uno ndakukupai gukuro nokuti inini mudzimai handichada. Ndokubva ndabvisa mari yangu ndokutambidza hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndokutambidza tete emunhu. Alright, ana kashama. Zvinoitwa kumisha zvasiyana nemuno. Muno ndo munosainwa kwamudzidzi nemuno kwamambo kunaiya kuti maita sei marambana. Andi manzisa. Shereni ramukamuparieri mubvisire muno mumupe. Shamwari andichakuda nezvimarizini akati ndamirira pano ndakusunungura zvatokwana ndosakaona adzoka. Ko ira ndanga ndakapa tete harichadzoka. Ndosvamadzidziswa. Riripere miamirai riripere rakakarama mukapuwa namai. Tete wangu aripo. Tete wacho aripo. Tete Shereni tipiro torwa Shereni chama. Ipe mwana. Sadombo wako ari kupene mu. Sadombo wangu. Sadombo wangu hapa. Right. Adzorere manja. Right. Shida zviri pamutemo. Mane nguva yakadii muzirimisi? Takasiyana musi wa7 June. 7 June. Kurapera. Ndo wakuzvara 5 June. Muswaile. Muswaile. 11 June. Alright. Saka iwe mukadzi wachana. Mukadzi andichada. Pame murume amuchana. Nini watoti sununguro waita basa. Nekuti
chiri kuitika nyaya Asina mama amakuteerera aiwa ndotenda kana vanipa guguru ndotenda aye aiwa ndichatora murume wenyu muchiri kumuda aiwa ndichadawo saka muri kunyangirana hakusi kunyangirana nekuti chakaitika chaakuitika ndechekuti munhu aidanana nemukadzi wemunhu kubva kumashure 7 years ndiri mumba aidanana nemukadzi wemunhu saka chakazoitika ndechekuti kundishungurudza kwavanga vakuita vachindirova vachindirwisa kwavari kuti ndakakanda ende panze ndakaenda kuvfu uri musi wa11 makaenda kuvfu nyaya yangu itoriko kuna medhe muchemwa namistika basa mushure mekunge vandirova usiku wacho ndavabata muchiuno vandirova vandirwisa ndofunga vakaenda vachiti ndikuda propati yangu yandakatenga nemari yavo saka zvadaro ndofunga kuvfu kwekwe vakabva vanzi hamuna chamunobodana chose izvo ndimusada mukadzi murume handina kuramba asi vakandiramba mushure mekunge vachidanana nemukadzi wemunhu ende mukadzi yavo kutogara naye vakatotorana vakutogara vese alright ndazvizwisa mai Shereni mukadzi wangu ndakuchikupa pamberi pedare sekutsanangura kwawakaita iwewe kuti handikugonere pabonde handikufadzi pabonde saka nhasi ndakuda kuti uchienda sezvo wakatsanangura wega kuti pandichasangana nemurume achandifadza ndichanzwa muviri wangu kusununguka. Inini pfungwa dzangu ndairarama nekupakwa matuzu sekutsanangura kwako, saka nhasi uno ndoda kukubvisa paupenyu hwokurarama uchindipaka matuzu kuti ndigone kufunga. waita sei? Ndairarama pfungwa dzangu inini ndiri munhu airarama nekupakwa matuzu mumusoro kuti ndifunge, kureva kuti kana ndisina kuiswa zvinhu izvozvo pfungwa dzangu hadzifunge. Chechitatu, akati upenyu hwake ndiri kumukona kuti ndigone kurarama kuenda mberi, nekuti dai ndisiri inini dai anga ari pane chimwe chinhu zvimwe. Saka pamberi penyu dare mambo nemakurukota Shereni rangu ndirori. Baba, sisi wangu weipa baba wenyu dare riri kana vanhu muchike nyaya dzikuitwa dzevana venyu munai pedyo garai zvenyu apo baba, pirwai Shereni nenyu pane mukuru ari apa ine novapira Shereni apa handa kunzwa zvakamuchitaura, garai zvenyu apa baba. Zvimwe zvisingaite munosiyawo ka hamuzotaura. Tambirai tiita nemubvunzo tinoda kubvunza. Dzimwe dzimba unogona kugadzirisa nozisa namai tiri kuti zisu taona mukana kuti titaure nemi mese imba yenyu haigadziriki. pari zvino haichagadziriki. baba handizochangamira musunza zvikora zvimwe chete hanzi imba yenyu haigadziriki here sometimes kuda mukadzi wako. Mambo wangu, ukaona gudo rotoda muhobi mubvunguni wabve kure. Inini ndakarambwa kandarika katatu kusvika ndaona kuti kukandirwa kwandaita mbatya panze yatsuro nenungu abaiwa ndiye ngabude. Polisi yangu inini ndanga ndine mutemo wekuti ndakakura ndiri nherera handidi kuti vanangu vaite unherera kuti upenyu ndikuziva nekurwadza kwavo. Saka zvese zvaindirwadza mukurarama ndaishinga nekuti ndasingade kuti cheni iyoyo irambe ichikontinya nekune vana vangu. Kusvika ndazozviona kuti zvandiri kumanikidzira izvi ndiri kumanikidzira zvinhu zvisingaiti chirega ndinotanga hangu upenyu hwangu hutsva iye sekureva kwake nekuda kwake uchitanga ake humararamira takanaka. Saka vatala vakati hatigona kumanikidza munhu anoona mahombe atota oziva kuti mubvunzo wabvira kure. ndine mubvunzo wangu ishe agarira niwa ndianoziva kuora kwaro ndianozoti hapana patota ngendisumuka ndigari ndokumbira wangu kubvunza nekuti inini kuroorana kwandakaita nemurume wangu takaroorana musi wa9 January 1998 ndandane 26 years. Saka mubvunzo wangu uri pakuti pa 26 years ndichishanda
ndichienda kubasa. Ndofunga nyaya yemukadzi uyu hana kuibata nhasi. Ndakaibata 28 musi wa7 August. Mukadzi uyu achipinda mumba mangu. Ndisipo ndichienda kubasa. Ndakadaidza madzitete angu nyaya yakataura. Ndofunga chapupu chandingangokumbirwa ndechekuti tete vangu vane kodzero kuti vakanditonganisa ukangani mukati memba yangu. Maudhura nyaya mudare here kana dai. Ai, ndiri kubvunza nekuti vari kuti wakwana vhenero zvatopera izvozvo. Nokuti mimika masunza musoro pamuri papa takubvunzai. Chingamira vana kutema vanokubvunza munhu zvauri. Makati mina anoimba yachizvana zisadi uyo patamubvunzawo chingamira vati zvakati akati ndosaka pamufanidzo chi hazvichatopera hapana chamuchada kuti mutaure ingandaipa pamwe kuti takasenza zvinhu zveproperty yedu tikada ndozvanai kuita zvinhu zvamakutaura kwete maita nhasi ndopama patasvika hamusisi mudzimai nemurume kasi muri baba vevana amai vevana handizvozvo akuti mune vana vamunavo handiti ndopatasvika ate zvano mukwashati ndakabikirwa zvatasi zvakwana andikadya rakakwana ndopatasvika Aish. tezvaro patasvika nhasi hapasina point of no return. Kana vachizonyengetedzana munongodzoka navo kudare vanongoya panze apo tisati tatanga dare taurira navo maita zvakanaka maneno kudzokera bhuku kuti aveve vakaenda nakadzoka. Patasvika mugogo ndopazvasvika ndofunga mazora zvisvika pazviri toten ende musaina taura ingu anditi arikaini kudzidzisei mamuri mudare muno mamuri panzi mamudare mamuri panzi munongoisa samoni renyu repfuma izvozvi muchibva panapa ngoona mpurisa bva kuisai samoni renyu repfuma muchiri mese bo samoni redu i3 masamosi wani unosara mubhuku rozochekwa navo wani munopuhwa imi makwira dare wani unopuhwa uyu saka mangoita zviva zvese zvagadzirika imi mungamune property yamukaita itai the same mwamakuti kukwira dare izvozvi mwamaita kapuna tipinda izvozvo kana ndozopinda next time zvamunenge mada pandaanemubvunda pane pandada kubvunza paproperty ndofunga zvinhu zvese zvinhu zvizhinji ndaitenga ndichienda kubasa ndaitenga ndichienda ndakupa advice manje musati tatanga nyaya yebasa yatatanga maiona ndinotenda tapedza kai ndoda kubvunza kuti apa ndikunyora zvatakatenga tiri tune murume zvisiri zvangu zvandakashanda tenderai kuenda kubasa avakuru vari kupinda muno mama vane magambutsa ngavabude muno toda kurespekta dare renu waibhutsu musorere dare kuti kazhinji nguva tinoikoshesa aminoti zvinoita munonditenderawo here kuti ndigone kubudisa listi rezvinhu zvacho kana pane zvakasara mabata adare rekusiyana property ndingada kukwirwa kuti dare endei panze mungowirirana kamuna vavakwira uchibva mapinda atikurambidzei as long as muchiwirirana mazunga baba because property yagara changoshewa aiyoka tine zvimwe zvinhu tine mota yavakaendoonayo tine imba yatakatenga munyora listi renyu pirai dare sukai mama makagaraka makarambana kudhara kai
saka mselezo wanyowani Leva mapuranga aliwe. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndambwenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr Kech and expect wekulogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane-ma-customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.